Say, guys. Say. Nasi pane song yandasara ndichinzwa guys, ndozorowa nemacopyrights. Song yandinakidza yendipinza mumongo, so yaita kupinda mumaveins mesong iyoyo. Even up to now chimbo chochoka handizogona hangu kutamba naupo watarendera kutamba, asi chimbo changu chandiitisa ichocho zuva rese ranhasi ndaita munhipi nechimbo ichocho zvangu. Otherwise muri sei mese ngandichonyore chisamba changu sadakanga muri sei. Pipiron kana uripo uya live. Pipiron nhasi tine guest best friend yangu guys. Ndakutanga ndakuudzai one line about my best friend ari kuuya nhasi panapa. Best friend yakada kuti ndive ndiri kuThailand ndo ari kuuya nhasi panapa. Akacontribute kuti ndinge ndiri munyika muno ndiye ari kuuya nhasi. So I hope akuona kuti ndalive because ndamutimira 1 minute pamira ndimutext rekuti pinda. What happened? Sindasainwa out. Zvichikuitika naYouTube yangu. Asi mashura name. Tikuona mashura pano guys. Chikufamba sei? Iku nditi ndofana kusaina in. Wazi mashura here iwayo. Chichaitika guys. Again, I have to sign again. Miri ndikufana kunyora katsamba guys. Chimbonipewo second. Apa ina ndichazivi manje uyu yachoni. Kuchichaitika ipo papa. Guys. Haisiriyo manje iri apa. Mire nditombosaina pazvandikusainiso panapa mino chichaitika ndasainwa out how. Chichaitika ipo papa. I don't understand. Oh Jesus. Mire 1 second guys, ndiona kuti ndipewa 1 second ndakona uyu ndikini yangu kuti inonzi chii uyu yangu. Ndipewa 1 second guys. I hope Pius ari kuona. Pius kana uchiona pinda. Denda ndakwasa kusiya ndaita sei ndaedha munhu anosara achimbomhoresa because ndoda kugadzisa. Ndoita sei guys? Ndo create another link here kana ndoita sei? Because ndikufanira kuti ndinyore katsamba apa. Saka zvimeke sei mine ndikate ndinonyora uko mine kuti ndoitwa sei ndalogwa out. Saka ndoda kuona kuti chichaitika. Saka it means ndikufanira kuverify nefoni. Mine ndicreate rimwe link. Sorry guys. Sorry, mine ndicreate rimwe link. Ndikufanira kusaina uku. Saka I have to verify. Sorry guys. Mine ndicreate rimwe link.